Madoka chete mabuja akanaka tauyano nhau dzanyasi dziri kuhwadza. Zvozuva rechigumino nhatu mwedzi uno wambudzi. Mazuva atiri kuerenga jobhosikara akapfigirwa mujere mazana mashanu anogumino nomwe 517 pachirungu. Apawo Jacobo ngarivhume izana nemakumi mapfumbamwe anopfumbamwe 119 pachirungu. Munhau dzanyasi. Tahwadziwa fani paburika izvezvi kutoti Tapfumanei Masaya akapondiwa. Akapambiwa kumabvuku musomugwera unotagwe kunyepai. Akatsvakiwa akareka kuboyeka. Kureketa kuno mapurisa andobudisa basi kuti tine mutumbi wataboya kunzvimbo yoCleveland. Asi tiri kuziva baa kuti ingwani. Asi wobato roCCC watobudika wachireketa pachena kutoti Tapfumanei akagwarashiwa. Izvi zvinoita kuhwadza. Nokuti vanhu vari kumbofunga zvichiita sei. Ipapa vamwe vari kureketa vagototi chabangu ndiye akonzeresa. Nokutoti zvaagoita zvokubisa vanhu mudare reparamende. Aita kuti kumabvukuko kude kuitiwa sarudzo pokare. Ana Scott bvo vachitanda kuita mushoba yavo yakadandi. Zvinoita kuhwadza. Tapfumanei mweya wachenga uzorore murugare. Asi zvahwadza mabuja. WoZEC wakagoreketa kuti John Paradza ndiye akahwina kwaGutu Gutu West pachirungu. Watatu waimwe waikwikwidzana naye. Wese paribe Mbodzi akabvuma kuti zvakaitiwa musarudzozvo zvakareketiwa noZEC ndizvo chaizvo. Kureketa kutoti ZEC yapakura pokare dzimwe mbodza iko kwaGutu. Ipapa rikaiti kuona kuti zvichapera zvakaita sei. Nokutoti kamuitiro kaoka kangoma kari kuramba kachindorira. Kanoda kuti kari kazoparuke rimwe zuva. Hopo rechingono ari kuzama fani kuti izvezvi aite vanhu vabve kubato raChamisa kureketa kuno. Agotobudika achireketa kuti Chamisa ari kuramba kutungamirira nevamwe, ari kuramba kutetekera vamwe vabiyache. Saka nga wabiyachewo ngavagomusiye waite zvavo urimwe bato. Ipapa anga atadza kumbwa Chamisa. Chamisa nokuti akareketa iye kutoti aiwa kutonga pabodzi bhoti tinoda tese. Asi tinofanira kuti titonge pabodzi tine kuona kubodzika. Hwi kuti mwari kuona zvache, mwari kuona zvache. Tinotonga baba bodzi kana zvakadando. Izvozvo ndozvaita kuti hopo here abva ati akwire kukwira churu achiridza tsuri kuti kwai vanhuwo madzingiwa naChamisa nokuti anoda ba kutonga newabi yache. Zvakaita kuoma chaizvo. Mukuringa wanoferefeta nokutanika pachena zvinhu zvinoramba zvinobudika zvinhu. Waabuditsa iwo kutoti chabangu paagotanda kubudika pakauya motlande paye. Chabangu akatenga ari kureketa iye kuti vamunangarwa waribe mhosva nokuti vamunangarwa kwai ndiwo baa munhu ari kutungamira masoja zvakazara. Kwai vamunangarwa varipo baa pamusoro pomasoja kutori nevamwewo vanhu vanomasimba kumasoja. Unobva watoona kuti akabvira kare ari munhu wavamunangarwa iye chabangu yu kairi kuramba idu takaringa. Dzomabhizimusi kampani yoCabs yagonzi ipapa yatopinda machena. Yaenda kuCairo kunyorerana pasi chibvumirano noAfrexim Bank kuti wagopuwe mamiriyoni emari yekuAmerica anoita makumi mana 40 million US dollars pachirungu. Tikuti makorokoto makorokoto. Mari kana waipuwa ichagouya kubatsirawo mabhizimusi vanenge vachiita zvikwereti nokudidi munyika medu muno. Tikuti makorokoto nazvo dai zvaramba zvoenda mberi. Mune kumwe kuita pokare kambani yo Exodus and Co yagopuwa pokare mamiriyoni gumino ina omari yekuAmerica 14 million US dollars pachirungu kuti waite zvokuwaka nzvimbo dzomaindastry dzinoda kusenzesiwa nomakambani. Kuti makorokoto makorokotoka
dozu shinuka izu dai waramba wachenderera mberi. Zvawadza ipapa kuno imwe shasha yekwedu no Zimbabwe iriko ku Britain iko inonzi Obed Moyo nemakore makumi mana nomashanu akasungiwa kuponda mudzimai wache ane makore makumi matatu nomashanu Perseverance Ncube kwayago muponda ponda pamberi pawapwere wache zvakaita kuoma chaizvo asi tikuti totenda kutoti abati waka Britain iko ndo vanhu vachazobenetsiwa ivawa wachipenu wachazotanda pakare kuti wamunangarwa huchi ekaiti one kuti zvinopera zvakaita sei izvozvi. Tikaringa dzo mitambo ipapa womagitari wa wari kufara chaizvo WinkyD yagonzi ndiye anoridza musambo worege kana danzo kupfuura vamwe yese muAfrica. Japureza agonzi ndiye murume anoridza zvinonakidza kuvarume wanoimba kunyika dzokumabuda zuva nyika dzodzasi nonyika dzodzauru kuAfrica. Pokare Gema Griffiths wokumboimba mugadheni naWinkyD ndiye uya akakanzi pokare ari kukunda dzimai wese kuimba kuari kumabuda zuva kuAfrica dzasi kuAfrica pabodzipo nodzauru kuAfrica. Wese wapuwa mubayiro iyi ku America ku African Entertainment Awards tikuti makorokoto makorokoto makorokoto. Tikabva taringa dzobhora ipapa wanotambira chikwata chobhora wakadanidziwa naBrito Wayne wasvika wese manji wako kuRwanda kom yagozobuditsa wanosvika makumi mairi nevatatu kuti wagoburike pachena kuti ndowapi. Ipapa wari kusanganisira wakubva Miriko Makungwa wanamunetsi nakamba muswe hadebe nevamwe vakawanda wanda. Saka tikuti makorokoto makorokoto dai zvaita zvakadando ipapa akaisawo vanhu vanomwe vanosanganisira nhau bridge rinda kuti wange ndiwo wari wanotambira nyika wanotambira zvikwatazvo munyika medu muno variko kumutamboyo. Tiaramba takaringa kuti vanenge vachiipedza sei apa tikaringa mitambo yakatambiwa noZulu Dynamos yagoja chikenini notwiri kukabodzi wange ikati ndinodaba zvokujairiwa ikakwapaidza tutatu kuBlack Rhinos chauya chipangare chauya chipembere. Ipapa Highlanders Boso yakati fadza yakadadisa yakakona kuja wafana hofundo wafana hoHerendaus yabenza uZanPF yakajiwa twiri kukabodzi. Apawo yada yada yamagaya yakabva yati FC Platinum yamapeza kaiti jetu iri kukabodzi. Green Fuero yakazotadza kujao kepekepe yafarajere weZanPF wakandoita twiri twiri takawadziwa fani. Bulawayo Chiefs yakabva yati tikandoona zvoBlue tautoda kuja vaya vaya ja chikwatacho triangle notwiri kwa0 tikuti makorokoto makorokoto. Tolinga dzirikitika pasi rese William Ruto izvezvi ari kuita kupaumba ari kusaya zvokuita ari kufara baakatsvomwa kwaiipapa Julius Malema agouya kondinyepa zvinhu zvandiri kutadza munyika mangu iye atouya munyika mangu anofanira kuti areke kureketa mapwapwa kana kureketa zvinhu zvochokwadi zvandiri kuita munyika mangu. Kuno Malema iyo aiwa Malema anobva andoreketa ka bva andoti dyo anoita bagotenderera kana kupoterera patinondonetsana naye ndipapa pakuda mugabe iyu mugabe akonzeresa kuti nyika yese vanhu yese watambure kudare asi rikaitione kuti zvinopera sei. Iyo nyika yoKenya yakutoreketa kuti ida kuwaka guta rakaita kufunda rinoita zvomuchini wechimanje manje smart city pachirungu kwaiwadauri waka watoisa mari inoita mamiriyoni okuAmerica mazana mairi nemakumi mashanu tikuti makorokoto makorokoto nazvo dai zvatoenderera mberi. Wakuru wokunyika dzoecowas nyika dzomadoka zuva waAfrica ipapa wagotoreketa kutoti wabenhuka kunyika yoLiberia kuti waone iko kurwisana kwosarudzo dziri kuda kuitika pakati paiye George Weah nomubiya ache kaiti kuringa kuona kuti zvinenge zvichipera sei tinonga tichikunyepai. Uko nyika yoUganda yabata mbodzi ka wairi kuti ndiye agoponda vanhu vairi varendo wakauya pokare nhau aiwaratidza nzvimbo munyika mom
tikuramba tichiringa kuti inonge ichipera sei iyo iyi. Tikayakwira mhiri kuenda Britain, David Cameron kwai aisiwa ndiye anoringa nezvousawirano dzimwe nyika kuBritain ko, foreign secretary pachirungu. Mabuja, rekai tione kuti zvinopera sei. Apawo tawadziwa pokare nyasi Rafael Dwemena kwai wokuGhana anga atoita kugwa achitamba mutambo wobhora bvandototi tasa ipapo kwaakutoti aiwa ndafuka rangu ndega. Wakomana zvinoita kuhwadza idi wokunyika kwaaitambirako wakabva watoti mitambo yese yese yange iri kutambiwa svondo iroro bva watoimisa kuti ah zvichaita bauti tirambe tichitamba kana zvichiita zvidandi. Tikuti mweya wacho dai waramba wacho wakazorora murugare. Mabuja, rekai tidifame pano isu kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.